privilege zvakare kuti vakuru vesvondo varipo vakadanwa naMwari wavo pamazuva avo kuzotsegoverana nesu shoko rakatiringana renguva. Mufungo wangu unongoti zvavaripo pakati pedu ngavachirega kuuya vachidzokera iwe usina kushanduka. Pavakapinzwa naMwari muguta vasati vabuda muguta wana chimwe chinhu chaunotipa revival yatakashumirwa naoverseer NYEREYEMHUKA. Mwari vakati zvakati. Amen, amen. Regedza kutendera muranda waMwari kupinda muguta ozobudazve iwe usinawo chinodi chinobatika. Iti Mwari zvamandiigira mudziyo. Kune murume anonzi Bartimaeus aitogara kumba kunze kweguta, but anozoti Jesu vakubuda woti kune vamwe vakanaka vasanganidzwa nawo muguta, asi ini ndigere pagedhi ndichipema, chiregai ndiropafadzirwe pagedhi. Ngatitende Mwari manheru ano kuti mudziyo waMwari uripo wakamirira kuzoshandiswa. Tichibatanidza maoko, munhu waMwari naMwari wake achiuya. Ingogamuchira kukomborerwa, gamuchira shoko, gamuchira izwi ranhasi. Baba, sekutumwa kwamaita takarindira, mwoyo yedu ine nzara. Tine nzara nenyota yekukomborerwa, tine nzara nenyota yekunzwa zvamauya nazvo naShe. Ishe wenyu akushandisei, isu takarindira muzita raJesu. Amen. Tinotenda, toda kuti tipe mheremhere kushumba yorudzi rwekwaJudha zvekare panguva ino yemanheru ano muzita raJesu. Haleluya! Tinotenda Mwari wamasimba ose. Toda kuti titore zvigaro zvedu tiri muuvapo hwaMwari ndichizvininipisa zvekare nekutenda muranda waMwari nemukana wakadai. Mwari ngaakuitire zvakanaka baba namai mufundisi Jirija ye blessing in the body of Christ, in AFM, nepano pakereke yaMwari. Mwari akuitire zvakanaka. Tiri kuona zvakanaka mukati meupenyu hwenyu. Mwari vakupfudzei mberi muzita raJesu. Amen. Vatungamiriri vepano tinokuremekedzai dare rose. Mwari akuropafadzei nebasa rakanaka ramunobata pano. Inooneka kuti it's an assembly of excellence and diligence. Mwari akuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Hama neshamwari dzose dziri pano, itirwai zvakanaka, akomborerwai muimba yaMwari muzita raJesu. Amen. Toda kudifarira dzimai vangu zvekare. God bless you muzita raJesu. Amen. Toda kuti ndirege kuparadza nguva, tipinde paday 2. Mwari vachititira zvakanaka panguva yatiri kutarisira kukomborera kwaMwari, kwandinotenda kuti makomborero aJehovha akavigwa mushoko rake. Haleluya! Mushoko raJehovha ndo makavigwa chi? Makomborero ake. Saka ukanzwisisa kutaura kwaMwari unosangana nekuropafadza kwaMwari maringe nemadefinire avanoita Mwari kukomborera kwavo muupenyu hwako. Toda kuti tiverengerwe 1 Peter chapter 4 pavhesi ya 1, moibatanidza naVafilipi chapter 2 verses 5, 6 and 7. Philip chapter 2 verses 5, 6 and 7. Mova mapedzisira na Vakorinde vekutanga chapter 2 pavhesi ya 16. Ndine shoko riri pamwoyo pangu ranoda kuparidza takatarisana nekukomborera kwaMwari. Amen. 1 Peter chapter 4 verse 1. Therefore, since Christ suffered in the flesh, arm yourselves also with the same resolve, because the one who suffered in the flesh has finished with sin. Right, pane version inotaura pamusoro pe the mind or attitude ndio yandiri kuda. Iri kuna Philip. I don't know what version yaverengwa inonzi chi. First Peter chapter 1 verse 4. Chapter 4 verse 1. Okay, chapter 4 verse 1. Naizvozvo Kristu zvaakatambudzika panyama, nemiwo mushonge murangariro uyoyo, nokuti munhu wakatambudzika panyama warega zvivi. Mushonge murangariro iyoyo ndo pandiri kunyanya kuda ipapo. Tobva taenda zvekare kuna vaFilipi chapter 2 verses 5, 6 and 7. Philippians chapter 2 verse 5. Make your own
Let this mind be in you, which was in Christ Jesus, to whom, though himself in the form of God, it did not seem that to take for oneself was to be like God. But he made himself as nothing, taking the form of a servant, being made like men, and being seen in form as a man, he took the lowest place and let himself be put to death, even the death of the cross. Vakorinde vekutanga chapter 2 verse ya 16. First Corinthians chapter 2 verse 16. For who has knowledge of the mind of the Lord, so as to be his teacher? But we have the mind of Christ. Tinotenda ngativerengerwe nechirungu nechishona. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. Nokuti ndianiko wakaziva murangariro washe kuti amudzidzise, asi isu tino murangariro waKristu. Mazvita ndinamate baba ndiri kutendai nenguva ino ndiri mudziyo wevhu handina chekutaura. Handigone kutaura kana musina kundipa, handigone kurangarira shoko kana musina kundipa. I submit to your grace and your anointing. Mwari wamasimba ose kuti shoko renyu risvike pamoyo pevanhu venyu sezvamakatema muservice ino muzita raJesu. Ameni. Patiri kuvavarira kuropafadzwa naMwari. Ameni. Iye Mwari agara achitaura kuti ndakakuropafadzai kare. Kuna vaEfeso chapter 1 pavesi ya 3 inoti Mwari vedu vakatiropafadza nekuropafadza kwose kwomweya kuri muna Kristu Jesu munzvimbo dzemweya muchadenga. Ameni. Kureva kuti Mwari patakangopinda muna Kristu wakabva watotikomborera kare. Haleluya. Saka ndoda kuti uzive kuti wakakomborerwa munyika yomweya, asi tiri kufanirwa kuburutsa zviri munyika yomweya kuti zvive real mulife yako. Ameni. Charotwa hazvireve kuti chakuitika. Kana Kenani yaprofitwa pane renje pakatapa. Haleluya. Kana Joseph warota hope pakatapa pane madzimai aPotifa, pane vakoma vasingakude. Chinodiwa kwauri kuchengeta hope dzako. Kunyangwe Samuel akauya kwauri David akadeclare chizoro, ziva kuti uchatombodzokera kumakwai, wotombonorwa neshumpa, worwa nemapere. Mwari vachibetserana newe kudevelopa mind inoenderana nekingdom yawazodzerwa. Pana ari kundibata zvakanaka here panapa. Saka topic yandoda kutsanangura patiri kutarisira kuropafadzwa naMwari paday 2 ndiri kuti ini developing the mind of Christ. Handitika kugadzirwa kwemundangariro waKristu kana kuti kurukwa kwemundangariro waKristu mulife yako. Mwari ngaakubatsire kuti zvaJesu zvionekwe, nekuti kana iye mind yake yakumanifesta inoonekwa nezvibereko zvake muupenyu hwako. Haleluya. Kana pfungwa yaKristu yakumanifesta inoonekwa kuti iko zvido yakumanifesta. Imi munozviziva kuti iye ari pano. Waiziva kuti pamusoro pemvura panofambika, kureva kuti sekusiyana kwakaita denga nepasi ndokusiyana kwakaita mundangariro yaMwari neyavanhu. Nekuti pakufunga kwevanhu scientifically vakafunda pamusoro pemvura vanoziva kuti haugone kufamba pamusoro payo, but zvaMwari zvinopikisa zvavanhu, nekuti shoko rinoti iro zvisingagonekwe navanhu naMwari zvinogoneka. Tiri kuti parevival ino Mwari ngaakubatsire kuti zvinonzi zvinoramba nekuda kwekuziva kwako Mwari zvinoita.
Daira amen Satan apwekane. Hallelujah. Developing the mind of Christ. Saka ndichabata maybe nano natu dzingatibatsire kudevelopa the mind of Christ kubva pamavhesi ataverenga. Number 1 tichataura pamusoro pesufferings, the sufferings of Christ in our life. Amen. Number 2 ndotaura nyaya yeobedience ya Kristu mukati meupenyu hwedu. Number 3 ndopedzera the wisdom of Christ. Ndikagona kutsanangura zvinhu zvitatu izvozvo ndinotenda kuti mweya mutsvene anokuitira zvakanaka. Ameni. Haleluya. Ndoda kuti kuye vakomana vatatu panapa vari active vandoda kushanda navo paillustration yandoda kuti nditange kuparura message yangu pamaminutes andiri pano. Right, nezuro ndakamboti batei nyaya iyi ndichitaura nekuti message dzangu dziri kudevelopa dzichienda dzakadaro. Now tinoziva kuti munhu is a spirit, munhu is a soul, munhu is a body. Hallelujah. Genesis chapter 2 verse 7 inoti Mwari vakaumba munhu kubva muguruva, anditika ndiyo chibhodi, ndokubva vafembera mweya mutsvene kubhodi kunoku. Pazvakandogumana nebhodi pakakiriyetwa chinonzi soul. Ameni. Saka pabva paita the Holy Spirit akabatana nehuman spirit ari panapa, ndokubva paita soul, ndokubva paita body. Uyu the Holy Spirit nehuman spirit zvakabatana zviri kureflecta kufunga kwaMwari kana kuti the mind of Christ. Ameni. Panapa pari kunzi the soul, ndo pane machoices emunhu, ndo pane will yemunhu, ndo pane maemotions emunhu. Anogona kuti kurevival ndichaenda musi weSaturday, ndo pandichazosununguka ndoenda, ichoice yake. Anogona kunzwa kuti ndaneta handisi kuda kuenda kurevival, ichoice yake. Anonzi the soul. He became a living soul, munhu anorarama. Ameni. This body ndo ine container izvi zviri zviviri, but izvi zviri zviviri ndiye anonzi the spirit man, munhu wemweya asingaonekwe. Ndine munhu ari kunizwa zvakanaka iri panapa. Now Mwari vafembera mweya mutsvene wavo pamunhu, ndokubva abuda ari tripartite being kana kuti trichotomous being, kureva kuti he is 3 in 1, the spirit, the soul and the body. Ndokubva munhu abva the mind of God kana kuti kubwinya kwaMwari paakatadza. Saka akasara paari pasisina mweya mutsvene, yangova human spirit. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Yava human spirit chaakunyanya kukontrola ipapo madesires ebody, kuda kwenyama. Paakanga ari mumweya chaikontrola munhu wemweya. Adamu asingaite zvaanoda, achiita zvinodiwa nomweya, asingaite zvinodiwa nenyama. But pakabva kubwinya kwaMwari, vaRoma chapter 3 verse 23 inoti vanhu vese vakatadza vakasasvika pekubwinya kwaMwari. Paaimbofamba, itaika line to akata so. Paayimbofamba Adamu aifamba akazara, achifamba ari munhu wemweya. Anditika famba muchida izvo muchitenderera. Body nesoul zvanga zvisina choice, zvaingoteedzera kuda kwani? KwaMwari, because Adamu akanga asati atadza. Mira izvenyu. Saka pano tiri kuona kuti body nesoul zvakapfekwa nespirit. Adamu akanga ari a spirit man. Wisdom ya Kristu yakanga yakazara maari. Hapana paaifeila kufunga, hapana paaikundikana, hapana paairemerwa neupenyu, nekuti wakanga akazara nekubwinya kwomweya waMwari. Paaitaura kuti iyi inzou, Mwari vaimaka vaiti corrector. Paaitaura kuti this is a baboon, Mwari vaiti corrector, because wakanga zvakazoitika
kune zvakazoitika manje ndokubva chivi chanotempta munhu so yaita decision ameni yekubva kumweya ndokubva vatadzira Mwari. Pavakatadzira Mwari vakatanga kutongwa nenyama nokuti mweya mutsvene akabva asuduruka. Saka mweya wakanga wangowo kuseri kuno, human spirit yakuseri kuno, so ine body ine anditika vakufamba vakadai hapasina the mind of God. Vakufamba vari vanhu vanonzi vanhu vemunyama. Tendererai muyeni kuku vanofamba nenyama. Ikatenda kubhawa unoita chifambi haana decision. Ikatorova mukadzi haana decision. Anongoteerera mabasa enyama. Mirai ipapapa. Hallelujah. Because the spirit world yasuduruka kureva kuti the influence of the mind of Christ hapasisina. Ndiri kubatika zvandiri kutaura panapa. Ndopai panoonekwa kuti udofo hwavepo. Paakatadza zvinonzi neshoko raMwari wakatora mashizha akashonanidza kuti akavhe nekedhinesi yake. Udofo hwese hwekutumidza nzou Mwari vachifara, kutumidza mudzimai Mwari vachifara hwaenda. Vhesi inoti iyo ndopa akanotora mashizha emonde kwakutunga nemakari kugadzirisa apron yekukavha upenyu hwavo, kureva kuti vava madofo manje, kuti vachiva nereasoning inokurumidza kuti zuva rikangorova mbichana, especially makagara henyu pamakavi, baba namai Eva, kungorova zuva kusvika na8 makavi aoma, mashizha aoma, maakusara muri nudi. Kureva kuti havasisina wisdom yaMwari. The mind of Christ has been removed from them. But paunotendeuka now, Mwari vanodzoka kuno kuspirit voifemera. Kureva kuti Mwari vanouya voisa mind yavo paya patakati chakaberekwa nomweya. But uri kuona here kuti soul haiberekwe patsva, body haiberekwe patsva, chinoberekwa patsva ndispirit man. Ndiye anonzwa kuti kuchechi kwakanaka, ndiye anonzwa kuti Jesu akanaka, ndiye anonzwa kuti kurega zvivi kwakanaka. Zvinoitika kuspirit world kuna spirit man. But so tati mafungiro ka anoramba achikakatwa, anofarira kunge ari kunoku, anotomboisa kagepi panapa. Amen. Anofarira zvekunyama izvi. Spirit anenge achigomera ari kuno, anombonamata oita testimony, ndasangana naMwari obatwa nepower, but zvenyika zvikamukumbira unomona adzokera kunyika. Kunyange ari mukristu mweya waMwari uripo, but problem ndeyekuti influence ya Holy Spirit ichiri limited kuna spirit man uno, haisati yakubata the soulish man. Ndo pane hondo yechikristu, nekuti ari kunzi so uyu ndiye ari kufanirwa kupfeka the mind of Christ yatiri kutaura nezvayo panapa. Kana so iye yangopfeka the mind of Christ, victory yakutanga kuuya pamutendi. Ndosaka muchinzwa chapter 4 verse 1 yavaGaratia inoti mudyi wenhaka kana achingori mwana mudiki haana kusiyana nomuranda. Nokuti haagone kudya nhaka yake, kureva kuti potential yaiswa kuno kumunhu wemweya, but iri kudziviswa nokuti mafungiro achiri ekumusha, mafungiro achiri ezvakamukomberedza. Saka Jehovha ngaatibatsire kuti mweya waMwari unenge wapinda kuno uchitanga kuinfluenza wouya wokavha the soulish man. Mind yemunhu uyu yotanga kunge yakapfekwa neyo mweya, nekuti chapter 8 verse 8 yebhuku raVaroma inoti vari munyama havagone kufadzani Mwari, but kana munhu ava mumweya Mwari vanofara naye. Kureva kuti mweya mutsvene anofanira kunoenda pamberi pani paso. Zvodaro futi nekunoku chiuyai panapa, yai pakatapa. Kana tadai so tadzorera munhu wemweya, because there's no hatichaona the flesh, hatichaona the soul, takuona the mind of Christ dominating. Takuona the mind of Christ. I think illustration yangu yatoita mazvinzwa, ndada kuti tisanangura panapa, mungatori nzvimbo dzenyu maita basa. Hallelujah.
tiri kuda kuti Mwari atifambise mastage andataura panapa pakuparidza kwandiri kuita, kuti ubude spirit, Holy Spirit affecte soul yako, affecte body yako. Kana tikangodaro chete tine munhu apfeka pfungwa dzaKristu, kana tangodaro chete tine munhu ari palevel inonzi sonship dimension, iyeye munhu iyeye mudyi wenhaka yezvinhu zvaMwari. Munhu wenyama achiri mudiki, kunyangwe ari mumweya, but aine measure shoma yokufamba naMwari, zvinonetsa kucontrola this world uri munhu wenyama. Zvinonetsa kupinda pamablessings anogara, unogona kupota uchiaga muchidzwa, but nokuti uri mwana mudiki unopota uchiarasa. Zvimwe zvacho Mwari vanogona kutoona kuti zviri hamufu kwauri vakakupa. Hakuna munhu anopa futi kumwana mudiki, nekuti futi yakanaka inoti protector, but tikaipa kumwana mudiki anogona kuti uraya. Imwe nguva Mwari kutononoka kuropafadza mumwe munhu kumuprotector, because chacho chaanopiwa ndo chinomuurayisa. Haleluya, haleluya. Saka taakuda kufamba mastage matatu aya anotibatsira kupfeka the mind of God. Number one stage yataurwa kubhuku raPeter wekutanga chapter 4 verse 1. Bhaibheri rati iro ngatipfekei mutangariro waiva muna Kristu. Ye suffered in the flesh. Yobva yati uyo anenge asafa muflesh adhila nechitema. Hondo yedu yekusakomporerwa inotangira pachinhu chinonzi sinful nature. Nokuti patinotendeuka hatiburitswe mubhodhi, tinofanirwa kukura kusvika taisa pasi mabasa enyama. Tinofanirwa kukura kusvika mafungiro enyama taisa pasi. Kana takura saizvozvo, authority yedu yemukingdom inotangawo kukura. Saka zviri kuti point number 1, Christ suffered in the flesh and dealt with sin. Paakaenda pamuchinjikwa wakadhila nesin, nekuti akagona kuyiuda muflesh. Flesh yake haina kudonha panyika panapa, akaramba. Bhaibheri rinoti akaedzwa nekuedzwa kwose kwatinoedzwa nako, asi akabuda asina chivi. Saka aenda pamuchinjikwa akagona kuchiribuka chikashaya simba, nekuti ari panyika pano asati aturikwa akaedzwa nekuedzwa kwose, haana musi waakatadza. Saka akabva adhila nechivi. He became a perfect sacrifice uri pamuchinjikwa. Ndo paanodeclare paJohn chapter 19 verse 30, anoti it is finished. Wadhila nechivi. Chapter 2 kuba verse 13, 14, 15 yava chorus inoti iyo wakabvisa rugwaro rwakanga ruchirwa nesu, akarwuburitsa pachena, akarwurovera pamuchinjikwa. Wakadhila nemaprincipalities, wakadhila nemapowers, kureva kuti simba remapowers riri pachivi. Haleluya. But Jesu akagona kudhila nazvo zvese, akati zvapera. Now kana tapindawo muna Christ tabva tanzi ngatipfekei mafungiro iwayo. Kana tasafa tinodhila nechivi. Kana tasafa, munhu akaramba kusafa anoramba ari a baby Christian, haapinde kuno affecta soul nebody. Akaramba chinonzi doctrine of suffering. Ndibate zvakanaka winzwisisa. I'm not talking about poverty, no. I'm not talking about poverty. Ndoda kutaurira inonzi doctrine of suffering. Zvinhu zvaMwari kana Mwari vachida kugraduate munhu. Ndakamboverenga rimwe bhuku Professor Apostle E.H. Guti vachiti a human being cannot change without pressure. Nature yeanonzi munhu, kunyangwe apinda muna Mwari akashaya pressure haakure, akashaya pressure haashanduke. Suffering yaKristu kana taakuda kupinda kumind yake, tinofanirwa kutogoverana naye, kwete pa the power of resurrection chete. Chapter 3 verse 10 yava Philip anoti kuti ndimuzive iye
nesimba rakaumutsa muvakafa, anopedzisa achiti kuti ndigoverana naye pakutambudzika kwake. Kana uchida kupinda muzvinhu zvaMwari, kana wakuda kuti maindi yaKristu ipfeke maindi yako, urege kuva nemaindi yekare, uve nemaindi itsva, uve nemaindi yomweya, uve nemaindi yokudenga. Unofanira kunzwisisa nyaya the sufferings of Christ. Pane muna uninzwere Paul anoti handisi kuda ngonakidzwa nekugoverana naye nesimba rekumuka. Ndiri kudawo futi kugoverana naye panhamo dzake. Ari kuziva kuti the more yandinogoverana naye panhamo dzake, the more yandino understand who he is. Ndimuzive iye, ndigoverane naye pakutambudzika kwake. Chapter 8 verse 18 yavaRoma inoti kana tikatambudzika naye tinokudzwa naye. Ukaverenga vaKorinde vechipiri chapter 4 pavhesi ya 17 inoti kutambudzika uku kwechinguva chidiki kuri kutiunzira kubwinya kune udzamu nehuremu. Kana wakuda huremu hwekwaKristu, haigona kutiza the doctrine of suffering for Christ. Iro rinonzi Bhaibheri iri pane parinozikanwa eti logos level rakanyorwa, handiti ndizvoka? Kwoita parinonzwikwa eti rema level. Rema level zvinoita kuti kufemera kwaMwari. Rema haikure mumunhu anoignowa the discipline of the Lord. Kana wakuda kuva munhu anopiwa Bhaibheri nomweya, kwete netheological school, kwete nekuverenga, iva munhu anoteerera, anobvuma kuenda paolta yaJehovha, anoti Jehovha, zvamunoda ngazviitike mukati meupenyu hwangu. Zvikubatika zvakanaka here pana? Zvikubatika zvakanaka? Rega ndipe mabiblical examples kuti zviende pachena. Hakuna munhu wekuOld Testament today waunonditaurira uchinongedzera kuti akave great, akafari great, asina kutanga atrainwa naMwari in a certain way. University dzaMwari dzekuOld Testament dzakanga dziri university dzewilderness. Ndokwavaiwana maPhD ekuziva Mwari muwilderness. Kuna kuti Mwari vari kuziva kuti munhu haagone kusvika kumaindi yangu kunoko kana achinge asina kuva munhu ari disciplined. Now, mapurposes ediscipline, number one, sati ndabata maexamples evanhu vekuOld Testament. Mapurposes ediscipline ndekunatsa munhu, nekuti spirit uya yemufungei vanhu vangu vatatu ndiye anopfeka chinonzi icho righteousness of God. Righteousness of God haiende kunopfeka the soulish man and the bodily man, inonopfeka the spirit man. But ukaona righteousness iye yakuinfluenza the soulish man and the bodily man, taakutaura kuti uyu munhu mutsvene waMwari uyu. Utsvene nerighteousness zvakasiyana. Righteousness is given, is imputed by God, but holiness is imparted through fellowship naMwari. Saka munhu anofanira kudzidzira kufellowshipa naMwari, ende utsvene hunooneka kuti uhwo. Righteousness ndio isingaonekwe inopiwa mahara. Utsvene ndio hwevanhu vanotooneka kunzi uyu anotya Mwari. Job akanga ari murume akarurama, anonzvenga zvakaita sei, takwenda palevel yeholiness. Mukadzi muShunemi anoti achiona Elisha, unonzwa kuti kune murume wake, ngativakirei baba avo kamuri repamusoro, nekuti ndaona kuti he is a holy man of God. Kanopaverenga inoti taona kuti he is a what? A holy man. Kureva kuti utsvene hunoonekwa kuti apa huripo. Haleluya. Saka nyaya yekusafa, number one, suffering yatisingade kuti tipinde mairi isuffering yekuroverwa zvatinotadza isusu. Iyoyo tofanira kuiavoida. Pane pamwe pokuti kana Mwari achikuda achitaura newe kuti ibva patsika yakati usingabve, ibva patsika yakati usingabve, anotanga kukurova netushamu tukaunonzwa kuti ishamu yaMwari. Handitika paipe panonzi vaanoda anoita sei, anoranga. Zvirevo chapter 3 pavhesi ya 11 ne12, vaanoda anoranga. Vhesi 12 yacho inobva yati iyo, nekuti baba vanoda mwana wavo vanodi vanomuranga. Kune vamwe vanhu vanobhainda madhimoni today, but iri musikanzwa yake.
zvisinei nekuda kutuka dhimoni. Ane tsika yaanotorota kana kuti pastor vakamira pano vanoita kunge vauya kumba kwake vachitaura zvaari kuita. Paanoverenga bhaibheri anoavoida mamwe mascripture, ari kuenda kunobata upenyu hwake kusvika Mwari ati kana waramba kuudzwa nevaranda vangu vachiparidza, kana waramba kuvhura bhaibheri uri kuudza zvausiri kuita, ndichakudhila newe nekukurova neshamu. Suffering iyoyo handiidei. Pana 1 Peter chapter 4 pavhesi ya 15 unonzwa zvinzi ngatiregei kusafa sembavha, ngatiregei kusafa semhondi kana vanhu vanoita zvakaipa. Let us not suffer that way. Tiri kuda suffering yokuti ndimwari anongoziva kuti human nature kuti igraduate inongoda suffering. Kunyange kune munhu akarurama. You know Job. Example yangu yekutanga ya Job. Job achi exemplifier ma sufferings a Christ. Munhu akapinda pamuedzo waasingadeserve pakufunga kwevanhu. Haleluya. Nokuti chapter 1 verse 1 neverse 2 ichitaura CV yake. Kwaiva nomumwe murume kunyika yeUzu kumabvazuva wakanga wakarurama wakakwana, ainzvenga zvakaipa, akanga ari a very great man takuenda pamaropafadzo epano panyika, but blessing yake kwayatangira wakanga akarurama achinzvenga zvakaipa. Ndobva yazouya kuna mamwe maropafadzo aya anonzi seek the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. Unonzwa vhesi yakutaura zvakanaka, yobva yati iyo ndobva apiwa greatness, kureva kuti greatness is your portion. Vese vakafamba naMwari havana kuramba vari vadika. Abrahamu wakashedzwa and he became greater. Isaac wakashedzwa and he became greater. Jacob wakashedzwa and he became greater. Joseph wakashedzwa and he became greater. Aurambe uri wepasi ukashedzwa naMwari ukafamba navo zvakanaka. Saka Job became great. Ndobva kwete greatness yet wakaita sungano naMwari yekuti madhimoni aicomplaina nekuda kweblessing iri pamusoro paJob. Ukaenda kuchapter 1 verse 9 ne10 ya Job inoti madhimoni akabvunza, Satani akabvunza akati Job haakutyirei pasina nokuti makakomberedza iye number 1, number 2 mukakomberedza mhuri yake, number 3 mukakomberedza mabasa ake ose, pfuma yake makaikomberedza, mukamuropafadza kumativi ose. Kureva kuti blessing ipfungwa dzaMwari. Satani uri kukomplaina, ari kuti akaenda kumagamera dzaJobho ari kuona kuine vatumwa vari kudzichengeta, ari kuti akaenda kumakwai yaJobho ari kuona kuine vatumwa vari kuchengeta, ari kuti akaenda kumunda waJobho hakuzi kubereka kuri kuita chibage chake. Kana Jehovha wakukomborera anobata maareas ose, anopa runyararo pamarriage yako, anopa runyararo pavana vako, anobata garden rako, anobata bhengi rako, anobata mainvestments ako ose. Mwari vakanga vakakomberedza Job, but akakomberedzwa asina kana mhosva, ndobva Mwari vatendera kuti aedzwe. Vanonetsana neshamwari dzichimupa mhosva, inyaya yekuti haunamati, waita senge unonamata unonyengera. Vanhu vane system yekujaja, wakaona munhu aine ataki yasangana nayo, maonerei vanhu, ameni. But Mwari vari kuziva chiri kuitika pamuranda wavo. Kana Mwari vanoda kukuendesa pane imwe level, ndozvavanoita. Dzimwe nguva chero uri right vanogona kukusiyira pressure kana vakuda kugraduate. Ndosaka uchiona kuti graduation yefaith yaJob inozoonekwa pachapter 42 inofanira kuita verse 5 yaJob. Akazoona Mwari akati ndakambonzwa nezvenyu asi ndazokuonai apa neimwe level. Wasimudzwa naMwari, mind yaMwari iri maari yagraduata, haisisiri yekunzwa chete, but akugona kuita behold the Lord. Kurati faith yake is no longer at the hearing level of faith, but yapa seeing level of faith. Iyo inonzi chatakaona nechatakanzwa nechatakabata ndo chatinokuparidzirayo. Ndoda kuti pandiri kudeclare pano, Mwari ngavakufukidze nemutangariro waKristu. Bvuma kuti kana Mwari vachinge vachikutraina zvimwe zvacho, be patient enough. Nokuti Mwari havadi kuropafadza munhu asina zvibereko zvavo. Nokuti Mwari havanyanya kupiwa mbiri nezvaunogona kuwana, vanopiwa mbiri nezvibereko zvako. Vhesi inoti muchavaziva nezvibereko zvavo. Saka Mwari anoda kukuberekesa pamweya, kuitira kuti kana mweya wako wabereka,
pauri patange kuonekwa utsvene hwaMwari, pauri patange kuonekwa glory yaMwari, kunyange usati uwane chaunobata zvinongooneka zvega kuti zviri kuzomutevera. Glory kana ikazara inoatrakita zvinodiwa muupenyu hwako. Hakuna anofamba naMwari agonyatsove obedient kusvika kuteerera zviri kudiwa naMwari, anoramba ari wepasi azvite. Kazhinji kuva wepasi kusakura, kusakunda mweya yetsvina, kusakura. Munhu wemweya akatanga kudevelopa, mind yako ikatanga kupiwa mindset yaKristu, zvinotanga kuitika muupenyu hwako. Haleluya, haleluya. Mwari ngaakuite izvozvo parevival ino. Unoziva mushoko raMwari mune varume vanonzi Abraham. Abraham achinzwi baba vemarudzi, but Mwari vanosiya muedzo wani webarrenness, oramba akamirira Jehovha. Ndakamboshumira message yandaiti there is greatness in barrenness. Ndosaka uchiona kuti akuzobereka, anobereka mwana anonzi the seed Isaac, nokuti wakaramba akamirira Jehovha. Kunyange paakamboita seacheyama, akatendeuka akadzoka kuna Mwari, kusvika nguva yake yakwana kukauya mwana wechipikirwa anonzi Isaac. Kwakanga kusina kuuya, kwanga kusade mwena wese wese, kwaida mwana anonzi the seed. Haina kuperera paari, even kunyange mwana wake Isaac vakaita about 20 years vari mumarriage naRebeka vasati vabata mwana, asi pavakazobereka, pakaberekwa chimukomana chinonzi Jakobo, chinoziva kukosha kwemakomborero. Haina kuperera ipapo, bvunza mukadzi anonzi Rachel, wakatambura kwenguva yakareba asina kubata mwana, asi paakabereka, kwakaberekwa Josefa, muroti akadzikinura nyika yose. Haina kuperera ipapo, inondobata murume anonzi Manoa nemukadzi wake muFiristia, vakabereka Samsona after barrenness. Haina kuperera ipapo, kune mukadzi anonzi Hana, wakatambura achisekwa naPenina, but mukutambudzika imomo wakaramba akamirira Jehovha, nekuti vanomirira Jehovha vanopiwa sipa itsva, vanopuruluka pamapapiro semakondo, vanomhanya vasinganete, vanofamba vasingaziye. Mwari vanoda munhu anotanga accumulate wisdom, maari, experience yekufamba naMwari. Vanhu vachiseka vana Penina, haana kurovha kuchechi nokuti ari kusekwa, haana kurovha kuchechi. Haleluya. Wakaramba achipfuurira mberi kuenda kuimba yaMwari. Kune munhu wokuti akawana chinongomukanganisa kutorovha kuchechi, but munhu ane mweya wesuffering yaKristu haateerere zvinotaurwa navanhu. Anoziva Mwari waakatenda, anoziva kuti naJehovha one day richashandura kuita kunge 1000 years. Mwari akuita inonzi restoration. Mushoko raMwari ndosaka makanzi kunoda chinonzi endurance and patience. Blessing yekutanga yaunofana kuwana semwana waMwari, gairo yezvibereko zvemweya, mweya wekutsungirira, mweya wepatience, mweya wekuzvidzora, mweya wekutendeka. Izvozvo zvinowanzoitika mutime yesuffering. Uchitambura so, Mwari achidhila newe. Moses, Mwari vanomuita munhu ane philosophy of Egypt. Chapter 7 verse 22 ya Acts. And Moses was learned with all the knowledge of wisdom, and with all the wisdom of Egypt. Wakanga wakazara nephilosophy, science, geography. Yes. Nokuti Mwari vaiziva kuti achanonovaka tabernacle. Tabernacle yakasingade dofu. Yaida munhu anoti akaudzwa kuti aya anonzi makubiti mangana haakangani, akaudzwa kuti enda unesakala yakati haise isiriyo. Mwari vakatanga vamupa chikoro. Ndobva waona kuti chikoro chikawanda chisina mweya waMwari, Bible rinoti knowledge perfect up. Munhu akafunda akashaya nyasha dzaMwari, munhu iye anopikisa zvinhu zvaMwari. Mwari vakati right, wakazara nephilosophy apa 40 years, ndobva atanga kunzwa kuti kune chimwe chinhu chiri nani kudarika kufunda, kune chimwe chinhu chiri nani kudarika palace. Kana Mwari achizotipa a true blessing, hatife takavimba nekugona kwedu, hatife takavimba nekuachiva kwedu. We believe in what God can do through us, not what we can do. Hallelujah. We believe that whatever we are is a result of the ability
and the grace of God. Chinopa kuti vana vakanaka unoona dzimwe nguva achidada kusvika attracta madhimoni anomurambidza kupinda murelationship. Pane rimwe runako runopa munhu pride zvokuti panouya munhu wake chaiye chaiye anobatwa nepfungwa dzekunaka kwake. Svika time yake iri kupfuura machances achisvika. Mupenyu usambofa wakazvikudza nekuda kweanything. Hapana chauinacho chausina kureceiva kubva kuna Mwari. Saka Mwari vari kuti kuna Moses uri zvawakaita izvozvo ndakumbonobvisa kuziva ndobva vamuti mumaoko aJethro 40 years dzimwe vakuisa zvomweya. Mwari vaona kuti apedza akuma 80 years ndobva akaona chigwenzi chiri kupfuta ndobva apfekedzwa the mind of Christ. Mind yechikoro yapasi kunyange chichashanda kumberuku akutenda the supernatural. Ziva kuti munhu anga akadzidziswa science. Egypt ndo the earliest civilization. Munhu wanga wakafunda chikoro vaiziva. Pakuda mweya waMwari chikoro achitende kuti kune voice rinokuti kanda tsvimbo igoita nyoka achitende izvozvo. Chikoro chinoda kutanga chacalculate. But kana Mwari akubika unoziva kuti handize ndamire panjere dzangu kana ataura. Mwari ngaakubatsire parevival ino. He gives grace to the humble. He resists the proud. Saka Mwari vari kunobvisa pride neknowledge iri muna Moses. Adzoka munhu wemweya. Murume anga achimbotenda nokuziva mabhuku akutenda power raMwari. Mwari ngaakubatsire kuti kunyange wakafunda zvakaita sei you understand what the power of God is. Panofamba simba raMwari you don't become a spectator, you become a participator. Panonamatwa haunamatwa wakadzikama, unonamata uchiziva kuti ndiri paperi pemusharukwa. Moses wakanga watransformwa wakabvuma kupinda mudiscipline yesuffering for 40 years. If you suffer with Christ, you'll be glorified with him. Chapter 11, verse 24 and 25. Yava Hebrew, but 24 inoti Moses akura wakaramba kunzi mwanakomana wemukunda waFarao. Verse 45, verse 25, verse 24 ndinodaro. Verse 25 inoti iyo wakashora kunakidza kweIjipita. Akafarira the reproach of Christ nokuti aiona asingaonekwe. Munhu wemweya ane mind of Christ haaone zvinoonekwa nevamwe, anooneka zviri kuonekwa mumweya. Wakanakidzwa kusvika asarenda palace, life inonakidza akaisiya nokuda kwokuteerera Mwari. Can you sacrifice for God vakakutisiya zvakati? Do you know kuti kune vanhu vakawanda vane calling yaMwari chaiyo anononoka kupinda mucalling yaMwari nenyaya yatiri kutaura iyoyi yekutanga kurizina kuti hachifundisi akomana shuwa ndirarame ndichichengetwa nemupiro, ndirarame ndichichengetwa nevanhu. Amen. Mentality inopinda muvanhu vakawanda asingazive kuti ndo kuropafadza kwani. Kuna vanhu vakawanda vamwe vanotomboinzwa vanoti voice iri handiriite anoita rekudzima richiuya so kuti I want you to be a pastor. Ndoda kuti pamwe pacho ini ndaipiwa chiprofita ndiri mukomana ndichinzi uchatangira kunzvimbo yakaoma kusinganaye mvura kune mvura inobuda ngura. Munhu aiprofita ndaita ari kutamba. I experienced that. Tichienda kunogwija mvura so chibuda ngura. Mwari akatichengeta ngura iya nekusakensa matumbu edu. Nechikonzero chekuti kana Mwari ainewe anokuratidza simba rake. Ndoda kutaurira kuti at any cost Mwari akakuti sarenda chakati, sarenda at any cost. Mwari akati ita kuda kwangu, usaite kuda kwako. Suffering ya Kristu munhu anoramba kuda kwake. Mumwe anoudzwa shamwari chaidzo kunzi munhu warutamba naye asi right, separate from that person. Utanga kutarisa ma benefits anogona kuwana from that person. Uramba achitamba naye. When God is saying he's not your friend, anokuinfluence zvirizvo. Anoramba the suffering of Christ. Wakaramba kunakidza kweIjipiti kwenguva pfupi achiona kukudzwa kunoitwa vanhu vaMwari mumweya. NdiMoses uyu aiona asingaoneke. Mwari ngaakupe meso akataurwa nebhuku raMatthew chapter 13 kuma verse 15 to 17. Pane panoti ipo blessed are your eyes for they see, your ears for they hear. Mwari ngaakupe meso anoona zvomweya beyond this world. The suffering of Christ. Saka Moses agraduate asvika pakuve munhu waMwari ari pamoyo.
unonzwa Deuteronomy 34 yakunopera inoti kune vanhu vese vakamuka kusvika patime yake hapana murume anga akafanana naMoses. Ukaverenga pachapter 12 verse 3 yaNumbers zvinonzi Moses was the meekest man in the earth. Mwari vamupwanya, meekness yabvisa hasha dzakamuuraisa munhu paya paakaenda kurenje akaona muIjipita achirova mwana waMwari. Calling irimo, but calling yacho iri kuenda kunodzipa. Mwari vakandoda kutanga ndakupuruna, rega ndikuite 40 years uchisafa kuti uve meek, kuti uve broken, kuti mweya wangu uwane pekufamba napo. Yaiva tsika yaMwari yekuti kana akuropafadza chingwa kuti chiwande, changa chisingaropafadzwe chisina kutanga chabreakwa. He broke, he blessed and he gave. He broke, he blessed and he gave. Blessing inouya patime yekubreakwa, patime yerenji. Unoona utange uri kubudirira uchiita kambani yako kana Mwari aona kuti kambani haisati yani nachikuda, anotanga kuita kuti zvinhu zvitange kuitika zvausingadi pakambani yako. Why? Anoda kukubreaka kuti kambani igone kuchengeta ma true blessings from God. Akaona kuti kunyanya kuvimba nechikoro chako uchitoita PhD wangu uchipasa kwese, anoti akapedza PhD ane mentality anogona kundovhiringa, unotanga kuona kuti nge dofo wakunorowa PhD kutadza so muzwa. Mwari anoda kukubreaka. Usina mubvunzo. Mubvunzo yakazara zviri kubvepi? Mwari ane chaakuda kurongedzera. Ndotaka kuona kuti pese paunosangana nematambudziko haikona kurumbidza kubhainda Satani. Be still and know who is God panyaya iyoyo. Kana wazoona kuti apa madhimoni otorera madhimoni hawakajaidzwa nezita raJesu, I take authority over you. Some of the things zviri kudelaya muupenyu hwevamwe vanhu vari pabreaking point, vari kuramba kubreakwa. They are very stiff. Hallelujah. Mwari vachibreaka mukomana anonzi Jacob vakamuendesa for 20 years akanogara achitambudzwa naLabhani kusvika vazotanga kumurotesa hope dzemaropafadzo. Vaona kuti ndapedza naye utsotsi hwapera maari. Aibreaka munhu. Joseph haana chivi chaanotaurwa nacho, but Mwari kuti vamuendese kuhope dzake vakamuendesa through sufferings. Kurambwa nevakoma dzimwe nguva unoita mamwe ma-rejection, ma-abuses aunoshaya kuti sei muupenyu hwangu, why me? Ini ndonamata Mwari, I am a very faithful tithe payer, I do everything, but sei zviri kunonoka, wait upon the Lord, your time is coming. Joseph uperere mumaoko emukadzi waPotifa nebhatya rekunyepa. Joseph uperere uri kuseri kwechizarira, kune anozarura zvakazarirwa nevanhu. Kana uchinge warapa wakamira, ndoda kupromisa mumwe munhu, hold on to the Lord God, usanete kuita zvakanaka. Nguva yake yakauya akaonekwa aigavhena. Masufferings ese akakuwira, God is building something out of those sufferings. Every suffering yaunoshaya mhinduro yacho achiuchiza ndiri kunamata Mwari zvakanaka. Even wakatokanganisa, Mwari anogona kuita 10 that ukatendeuka for his own blessing. David akatendeuka aita musikanzwa nomudzimai womunhu. Pamukadzi wacho waatora ndo pakabva pasara pachiitwa mambo Solomon. Kurati ndiri Mwari anoregerera chisa blessing. As long as uine mweya wokutendeuka kwokurevesa, God can turn your problem into a great blessing. But ramba kumwe kungoroverwa tumwe tushamu twaunoziva kuti apa ndini. Panoda obedience itachi obedience. The sufferings of Christ. The sufferings of who? Ngatigoverane ipa kutambudzika kwake. Zvaanoti tirambe dzimwe nguva hakuzi kutadza kwechivi chako chako. Mwari anogona kungokurambidza zvimwe zvinhu zvauri kufarira at personal level kuti iwo handidi kuti uite zvakati. Zvakatosiyana nevamwe. Zvako wega. Mwari achitesta obedience yako. Hallelujah. Hallelujah. Tina Mwari anoti muwilderness ndo maanoburukira. Wilderness is a place to develop the rema. Pese Mwari pai develop a rema, waitanga waisa munhu kuwilderness. Moses akaenda kuwilderness kusvika kutanga kunzwa izwi raMwari. Vana vaIsraeri vakaenda kuwilderness for 40 years. Ndo kwakaburuka voice raifamba navo richitaura through Moses. Muwilderness. Ukaverenga pachapter 2 verse 14 or 15 yebhuku ravaHosea pamavhesi maviri iwayo pane inotaura ichiti iyo ndichamunyengera kana kuti ndichamunyengetedza kuti auye kuwilderness kwandichataura naye. Mwari anofarira kutaura nemunhu ari panguva yewilderness yekutambudzika.
Ukaverenga pachapter 3 verse 2 yaruka ichitaura pamusoro pecalling yaJohn. John akadanwa naMwari ndobva amboenda kurenje. Ari murenje, verse yandakota chapter 3 verse 2 inoti, and the word of God came to him. Kurati shoko raMwari rinoburuka munhu ari murenje. Ndoma uno develop the mind of Christ. David wakaumbwa naMwari zvakanyanya, mazuva akanga ari ega ari kumakwai achisiwa ariko, kwete izvozvo apa neimwe level achiti ndaakomanda wearmy, ndobva aona apandukirwa namambo wake, ndobva atanga kutandaniswa kudzokera kurenje, ndoko ainyora mapisarema akawanda. Mwari vachidevelopa mind yake. May the Lord develop your mind to become the mind of Christ. Haone suffering yauri kushaya mubvunzo nayo, but Mwari ane nyaya. Iko kutorwiswa nezvikwambo izvo zvokuroyiwa usina mhosva, zvine zvazviri kutochika zvikwambo. Kuseri kwezvikwambo ikoko kune nyaya hombe iri kuumbwa naMwari mauri. All things work together for good. Iro jambwa rekurambwa-rambwa. Ivo vanhu vanongorambwa-rambwa vazhinji vaita very great. Ana Joseph wekurambwa nemadzikoma, kurambwa mumba maPotifa, kurambwa nemunhu waadudzirira hope kumukanganwa, Jehovha vakafind a way yekumusimudza. Vana David airambwa nemadzikoma, kurambwa namambo abhomupromota kupinda mupalace, but Jehovha vakamusimudza. Haudaro uine imwe rejection yaunosafa here, uri weDhavhidha wandiri kutaura nezvake, uri weJosefa wandiri kutaura nezvake. Don't worry about your present sufferings. Hold on to the teachings of Christ. Believe the Lord God to be established. Pana uri kundibata zvakanaka panapa. Tobva panhau yesuffering. Haleluya. Ndoda kubata zvishoma nhau yeobedience. Haleluya. Mucherechedzo inoda kwetime yangu. Ndoda kubata zvishoma tuvatapedza. I need to finish off tomorrow. Hold on. Jesu Kristu anonzi kunyangwa akanga ari Mwari akaburuka. Ndakuda kuticha blessing inouya through mentorship. Blessing inouya through chi? Tambotaura yesuffering kuti ukaendure, God will give you a crown of life. Takuda blessing inouya through mentorship. Mucherechedzo waKristu wekuuya pano panyika ndewokutidzidzisa kumentwa nevamwe vanhu. Number 1 from your own family. Number 2 from the church. Ndo zvatinoona padzidziso iri pana Jesu. Jesu achiberekwa anoberekwa aina baba naamai. Ari kutraina vanhu vari panyika kuti family is very important. Kune vanhu vanoti vakanamata, they neglect their fathers, they neglect their mothers, they neglect their brothers. But Jesu ari Mwari chaari kuberekerwa mufamily inauya kuti iwe ziva kuti une kumusha, iwe ziva kuti une dzinza, iwe ziva kuti una baba naamai kana uchida kukoporero. Ndo imwe nyaya yandoda kubata shoma tuvatanamata toenda ndoisimudzira mangwana. Amen. Kune vanhu vanoti vakanamata, they don't become family people. Havadi hama dzavo, vanoda zvekuchechi chete, havadi zvekumba kwavo, havafarire hama dzavo, havachengeti vabereki vavo. Jesu akaberekwa akava mwana waJosefa, though ainzi a foster father, but akamutora panzvimbo yeubaba vepano panyika. Aina baba vekudenga vaakatanga kunzwisisa zvakanyanya at the age of 12. Ukaenda pachapter 2 verse 40 yebhuku raLuka inoti the child grew and became strong in the spirit and was full of wisdom. Yobva yaenda paverse ya 49 chapter 2 yaLuka, yobva yati unonzwa achipindura vauya kunomutsvaka, vaona ari kugamuchira mentorship yemafarisei achidzidziswa ari kuchechi nitazopabata ipapo. Unonzwa vakutaura naye obva vaudza heavenly language. Vanofunga kuti ari munyama haasi kuobheya, havasi kumunzwa language yake. Anoti I must be about my father's business. Kureva kuti ari kuziva kuti besides kumba ndine business rekudenga. Saka zvekuchechi chimbomirai kundisturba. Kurati munhu anoziva kuti when I am in present worship ndinobata time. Your father's what is business. Kana ndiri kuushering ndinobata time. Kana ndiri muleadership I align with my principles vision yenzvimbo. Ari kuziva kuti he is about the father's business. This time ari kutaura the father's business vekudenga. Ipapa kana ndotsokodzera mangwana ndoda kuti munhu azive kukosha kwekuziva position yake muimba yaMwari. Apedza izvozvo zvinonzi akabva avateerera, hana kuva resist, akaenda navo kumba. Ukaenda paverse ya 51 chapter 2 yaLuka inoti he became subject
to his parents. Akanozvininipisa kuchi chero mubereki chaya akanzi muroyi, rega uroyi hwake hutongwe naMwari wake. Haikona kuregedza kuchengeta muroyi nomubereki wako nokuti wakamurota adya mwana wako. Ipapo ndipo pauri kutoirasa. Tine vanhu vari kuti vakanamata vanokanganwa. Kumusha kwake kuriko, hama dziriko, akagara muno muSouth Africa haende kuZimbabwe. Wozoona zvimwe zvinhu zvinosunga. Wasiya kuziva kuti kune kumpa. Wakaenda kunozvisabhumita. Ndosaka uchiona verse 52 ichizoti akakura paumumu, akakura pawisdom, akava nefavor pamberi paMwari kuchurch nepamberi pevanhu vabereki vake. Atidi munhu asingade hama dzake anouya kuchechi. Jesus was not like that. Amene kuti Jesu wepauri kuteera. Ndosaka akauya ari munhu wenyama, akatidzidzisa kuda vanin'ina vake, akatidzidzisa kuda baba namai vake. He was a family man. Aiziva kuti ndine vabereki. Tine vana vemazuva ano vanotsvaga kuda kwavo vasingatsvagi kuda kwevabereki, vanopesana nevabereki, vanopesana nanasekuru hanzvadzi dzaamai, vanopesana nana baba mudiki nana baba mukuru, vakoma vana baba vake. Hana basa nefamily. Rega ndikuudza kuti you are missing something. Jesus went and became subject to them. Mwari ngaakubatsire, Mwari ngaakuitire zvakanaka. Toda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Pari kufamba mweya wefavor nekukomborerwa. Mwari ngaakubatsire, akupe ukama nehama dzako. Kana vari vana Dhavhidha, kunyangwe vana Eliabhu vairwa naye panguva yakanga yakutandaniswa mhuri, wakaenda kunochengeta mhuri baba naamai, kunyangwe nemadzikoma ake kuZiklag. Jehovha ngaakupekeya mumushamba wakaberekerwa. Galati ukauya avamirire kuti uite mumvuri wafa, hatitendera dzimu, ita mumvuri uri mupenyu. Vanhu ngavanzwe refreshing power inoyerera kubva mulife yako nokuti wakadzidza nzira dzaJesu. Jesus Christ became a family man. Vakoma vako vanofara nekuda kwako here? Vanin'ina vako vanofara nekuda kwako here? Hanzvadzi dzako dzinofara nekuda kwako here? Hausi muridzi wenyonganiso panogarwa matare here mumusha iwe? Hausiri unokonzeresa division here nekuisa makuwa? Kuna mukoma nhingi vaita zvakati, baba mudiki vaita zvakati. Hausiriwe unodare here? Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Vanhu ngavanzwe kuti takapiwa chipo mumusha medu, takapiwa gomborero mumusha medu. Jehovha ngaakuite gomborero. Kana achinge ari Josefa, vakoma vakamumukira. But unomunzwa pachapter 50 verse ya 20 yebhuku raGenesis, anoti makandifungira zvakaipa asi ndinokuregererai. Mwari wakashandura zvakaipa kuti ndigone kuzoponesa vakawanda. Whatever you might go through, even nemafamily members ako, gara kurase iwewe, asi usarase vana vaamai vako, usarase vanin'ina vako. Kana uchida kufamba naMwari zviri pamoyo pake, batsira hama dzekumusha kwako. Watobata imwe kiya inounza makomborero, ikoko kungotenda zita rako. Kune madhoo anovhurika kukampani yako, kune madhoo anovhurika pamadestiny helpers ako, kune madhoo anovhurika. Wakakura paumumu neuchenjera nepakufadza vanhu nepakufadza Mwari. Fadza hama dzako. Hatina kuti namata midzimu varambire zvausingatende, asi sapota pavanoda kusapotwa. Kana wadaro unoona gomborero richiuya pamusoro peupenyu hwako. Regai ndideclare, ndichipedzisa, vana vanochengeteka muimba yaJehovha, vana vanochengeteka mumhuri. Vana ivavo vakaropafadzwa. Kudza baba naamai vako kuti mazuva ako epanyika pano awedzerwe. Ndinodeclare generation inofamba nefavor, inovhura madhoo. Kana favor yaMwari yavepo, bvunza Josefa. Wakafamba nokuteerera mudhara wake, wakafamba nekutya Mwari. Zvinonzi kune vakamurasa
but Mwari vakaenda kunoisa hope pane blessing yepamusoro-soro yakanga iri muEgypt. May the Lord connect you with great people. Vanhu vakuru ngavatevere upenyu hwako. Vanhu vane ruoko rwakaropafadzwa ngavasangane neupenyu hwako. Tsoka dzako ngadzirongwe nemusharukwa. Ndinodeclare makomborero pamusoro peupenyu hwako. Denga garivhurike. Vana vese vaibata mwoyo yemadzibaba avo. Bvunza Jakobho wakanopa chikafa, baba vakafara, wakapiwa dova rekudenga, wakapiwa zvakakora zvepanyika pano. Hatingodi zvekudenga chete, tichaendako kunyange zvepano panyika. Tinoda kuti atipe. Jakobho akapiwa zvekudenga, akapiwa zvepanyika. Ndinofarira blessing yakapiwa Josefa nababa vake. Vanoti zvekudenga nezvemumakomo nezvepasi penyika ngaziuye kuupenyu hwako. 1 verse 19 yaIsaya inoti kana mukada mukateerera muchadya zvakanaka zvenyika ino. 36 verse 11 yebhuku raJobha inoti kana vakaita murayiro wangu vakandiobheya vachapedza mazuva epanyika pano. Kwete zvekudenga chete, epanyika pano vari pane zvinofadza. Peter anoti Ishe takasiya zvose zvikanzi zvirokwazvo kune akasiya zvose ndichamudzorera 100-fold pano panyika neeternal life panguva yemakomborero. Ndoda kuti uchune mweya wako upfeke the mind of God which is able to release the blessing of the highest heavens. The devil is a liar. I make a declaration. Semuranda wamare, doors are opening. Masuwa yentarira akataurirwa Cyrus anoudzwa naJehovha. Ndichasunungura mipfuko madouble doors. Ndichaenda pamberi pako, ndichaparadza zvikomo. Kana ukaita kuda kwaMwari unotaura saDhavhidha pa 27 verse 18 yaBapisarema anoti ndakanga ndapera moyo asi ndakazotenda kuti ndichaona kunaka kwaJehovha mazuva ekurarama kwangu. Zvinoita. We've made an appointment with the Holy Spirit. Mwari anozvada kukuitira. Hold on to these teachings and these preachings. Something supernatural is upon this congregation. Mwari arongere nyaya dzasina appointment nadzo. Kuna nemadhoo achavhurika. Ngasimukire tsoka dzedu. Kuna nemadhoo achavhurika parevival ine. Simudza maoko ako ndikunamatire. Shelerebo-sanda, helikoraba-sanda, koratarabasa, kurikatarabasumaha, kelerebo-sumahandirabatsaya. Holy Ghost, allow us to tap into the mind of Christ. May we access, may we be developed according to the scriptures, according to the precepts and principles, promises and prophecies. 2 minutes yet. I want you to set mweya wako. Satellite dish rako rekudenga ngariset kwemusha. May God visit your dreams. Akudze zviri musondori nere. Atina matea likorosa. Rekotoro bokosaya. Rababushi karavatsaya. Kurabari kotoro bosanda. In the heavenly places, we want to download the mind of God, the purposes, the will, the vision of the Lord in our lives. Open our eyes to see wondrous things from your law. Shoko renyu rinopinda munguva yatinotambudzwa munotaura rema. Vurai mweya wekunzwa Mwari pakati pedu. Mweya wekuinterpreta shoko into situation, rightly dividing it and apportioning it into our circumstances. Baba ndinokutendai nenyasha dzekuvhurwa kweshoko muhana yevamwe amai vari kundinzwa,
muhana yevamwe baba vari kundinzwa, muhana yemwanasikana mwanakomana ari kundinzwa. Ndinokutendai baba, where we need to repent, panenge pachiuya shoko renyu, we are going to repent, kuti mutipe zvamuri kuda kutipa musondo rino. You are giving us the mind of Christ, the mind of Christ, the mind of kings, the mind of priests, the mind of prophets, Sharaba Sokoria Bataya, the mind of spiritual judges. Shikorate baraha vendorosia bahaya. Kune vanhu vari kuitirwa nyasha imbona matago mshoma. Baba ndokutendai. Mazvita manero ano Mwari. Mazvita mweya mutsvene. Mazvita Baba. Develop our minds. Tipe mweya we endurance when we suffer. Tipe mweya we obedience. Tipe mweya we humility. Kuti tisvike pane pfungwa dzenyu. Mutishongedze zvamakaita vana Moses, vana Joseph. Baba, tite masters in our time. Make us shine. Baba, the radiation of our light to go beyond boundaries of ethnic groups, of different races. Kune vanhu vanofana kusimudzwa mumabasa vari kuita nekuti vari kufamba nemind of Christ, vadominate muarea yezvavakapiwa naMwari. Matalent nemagifts achabatwa naMwari achivandudzwa parevival ineyi. Achaoperate achisubmita kumind yaMwari. Hausi kuzovimba nekugona netarenda rako. Ucharisubmita kuna Mwari pauchatanga kuziva submission to the church, submission to the family, submission to the society. Mwari wekudenga vatitire zvakanaka. In the name of Jesus, men of God, notenda. Hallelujah. Vari kukomborerwa chete, hallelujah. Vari kunzwa kududzirwa kweshoko neku vangani venyu vari kukomborerwa. Submitting to the spirit man. Munhu wenyama achidzikira, munhu wemweya achikura. It reminds me some time back, I think it was around 1999. Shumirwa nemwe mushumiri achitsanangura tiri kugotekwa ku I think kota, achiti kana Mwari makuda kuita chinhu, bvisai dzangu muise dzenyu, nekuti dzenyu hadzisati dzambokundikana. Dzangu dzinogona kuremerwa nekuti renje. Saka handizive hangu vari kukomborerwa kuti vangani. Ende iri rakatinakira, umwe nomwe ngaamwe mapiritsi ake achimedza. Kangani pawakapinda murenje ukabuda wega usina kubudiswa naMwari? Pauri kunorarama nheru, just reflect. Kangani kawakatuka Mwari varemerwa? Rimwe gore ndainamata ndiri ndega, Mwari akandiudza kuti vanhu vazhinji vanopinda into singlehood, vazhinji vacho vamwe vakatya kuremerwa. Nevanhu vazhinji vasina mari, vamwe vacho vakatya kuremerwa. Nekuti hakuna munhu asina kupiwa mukana kunyanya panyaya dzemari. But umwe kungotukwa nabhosi, kungotukwa sokungonzi pfutseki, hadzokeripo futi. Asi panyuchi dzinoruma ndo pane uchi. Kubasa kunotukwa vanhu vakomana. Uko kumabasa uko. Kubasa unoshurwa, so unoza papa yonomuvuka kuti asi ndauya tisina kupfeka. Mukuru webasa angu mukachivava. Handizivi hangu kuti vangani venyu pamwe vazhinji munoshandira vafundisi. Wekuti mukasvika munonzi pamusoro iyi. Mati kubasa kunotukwa munhu, kunokangwa munhu muindustry. Unozokodzokera kuti mai ndovati chii. Watsikwa. But vamwe vakatoramwa. Vamwe akangoita 0 kumaths vatodropa. Dropa maths chadzi ari form 2. Angoita 0-1. Indi nomwe muchinda wangu andichadi kutaura zita rake mufundisi. Takanyora bepa reGreek vaita 0 bishop. Mwana wake bvauya bvaisa zvinzeve zviya zvinoiswa nemati. Asi akatopedza chifundisi. Ini Greek ndakamboitawo futi 0. 0 charo bepa reGreek. Makirwa na lecture wavoisirwa 0. But certificate ndinaro.
rechifundisi. Kuti munhu umwe nomwe amboenda anoti munhu waMwari zvaauya neshoko iri, what is it? Rinenge ravepo paFacebook in the next 30 minutes. Handiti munoteerera this word for the second time. I'm encouraging everyone here present, just go and listen it for the second time. Umbonoona kuti munhu wemukati nemunhu wenyama akakura ndiani. Just reflect on your decisions. Aunoita nevamwe vanhu, aunoita pabasa raMwari, aunoita mumhuri. Then reflect kuti who is the bigger person in you, the spirit man or the soul or the flesh. I'm just encouraging everyone to just go and listen again and hear. Wawega uchi reflect kuti who is dominating in me? Is it the spirit man or is the flesh man? Akazowandisa akaita 5 sermons unozoshaya nguwa. Just re-listen to them as we go.